muimbi wezimdanso wekwamutare anonzi iye Captain Britain okomplaina kuti kuNashe Studios iri kumushandisa, akaisa kuNashe Studios pamepu asi haisi kumupa mari yake. Kusangana kwatruita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana nguva nenguva, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Chandakaona mumusic industry, producer naartist vanoti kana vati shande kwekutanga vanoshanda zvakanaka asi kumagumo acho hazvizopere zvakanaka. So panapa ndine nyaya yaCaptain Britain anozviti ini ndinotrenda pasocial media kudarika vana japraiser vacho, kudarika maartist agara anozikanwa. Captain Britain aposta iye pafacebook page pake akati kuNashe Studios inomushandisa, ndiye akaita kuti kuNashe Studios iende pamepu, saka inofanira kumuowawo something, nekuti pane mamwe masongs ake ari ipapo, saka anofanira kuwanawo mari. So Captain Britain anyora iye pafacebook pake akati kuNashe Studios ine Hutsinye, haisi kundibata zvakanaka, yakandirova necopyright paYouTube ndakatoblokwa. Mwari ngaave naye, hapana kana mari yaanondipa, anongondishandisa mahara kuti iye aite mari ini ndisina. Maartisti musaende ikoko, munoshandiswa mahara. Ndini ndakaisa kuNashe pamepu, wakatobhaiza, handifani kukumbira mafans mari kuNashe iripo. Song yaifana kuenda paYouTube pangu, kwete kuenda pavo. He must appreciate tichatotambira muHarare zvinhu zvisina contract form zvinonetsa. Ndingaende mberi seiko kana kuNashe ichinditsikirira? Ndatomuisa mublacklist. mureZimbabwe ndokunyora kwakaita iko anozviti Captain Britain chibaba chimangoma chekwamutare uko. Ana wasuyo muriko here? Ana wasu munotamba here? So mumwe wenyu Captain Britain ari kukomplaina, ari kuti kuNashe iri kumubata zvakaipa. Then vanhu havana kumirira izvozvo, vakati aiwa nomaya Captain Britain, rega tikuudze, tikutsiure nguva ichiripo usati waenderera. So reaction yapinda mucomment section maCaptain Britain yakamira yakadai. Wekutanga anyora akati mukuhumana Captain kuti muzikanwe ndikuNashe Studios, asi hamutende imi, moda kuwana mari sei musina chamunoimba, uye aitokuisai pamepu nekukunzwirai tsitsi. Manje mukatanga kumudhisa matonyura, hamusisina achakuisai pamepu. Iko kushanda nemunhu akaita semi kunonetsa, imi kuNashe aitokunzwisisai kuti makamira sei. So ndokunyoro kwakaitwa nemumwe achitsurawo Captain Britain. Then the other one akati kiki asi Captain Britain muchafa nenhamo imi, amutende dai pasina kuNashe Studios ndisingakuzivei. Honai kuCup Clash makagara mangonzi amuite, vanhu vakakurambai mese, mozviziva here? Kiki musaite majokes imi. Vanhu vacho vanga vasina tsitsi naCaptain Britain, kana one ari kumbotaurawo achiti Captain zvamataura zvine musoro, but pane uyu akanyorawo akati Captain vari right, kana waiswa pamepu hazvireve kuti unofanirwa kuramba uchishandiswa usingawani something. Besides the fact yekuti Captain havagone havo kuimba, but for the fact yekuti vatori nevanhu vari kuvatevera, vari kufanirwa kupiwawo something kuvhara muromo. Kunyorawo kwemumwe anyorawo ari kusaidi kwaCaptain. Then the other one anyora iye akati chokwadi chisingaputsi ukama ndechekuti tikuzive iwe ndiye Olin Anderson, saka mari haakupi asi aifana kukutengerawo zvekupfeka. Ndaiziva kuti hakuna kwazvinosvika, akatoita mari ndiwe paFacebook achiposta mavideos ako, but newewe wanga uchitosimukawo. So kunyorowo kwemumwe. Then mumwe akauya akati maida kupuwa mari pasong yenyu yakamupa mari here? Akambokuitisai show here akatadza kukupai mari yacho? Then mumwe anyora akati Captain unogara uchituka vanhu usati waita mukurumbira, haufi wasimuka nekahunu kako ako, imbokura mupfungwa mbichana. So ndo kunyorwawo kwaitwa nevanhu vanga vachitaurawo vachitsura Captain Britain avo vari kuti kuNashe Studios iri kuvanyima mari yavo, uye kuNashe Studios yakaita mari nemasong avo. So mureZimbabwe, what do you think nenyaya yaCaptain Britain iyi? Ngatisangane mucomment section tese tichitaurawo zvatofunga pachibaba chimangoma.